Asiwe Tarisa pose yake sikwa na Maya. Mukadzi mukuru pose kuitere. Haiti meme ta. Aiwa munhu kutonge kontrola batwa nechikirimba kuvhavhura sokuti. Ah, ndokuita seiko. Haitomboitika. Zvino zvidikana vakadzi vakurish. Meme tsanga. Nini enda utara nemi. Taura kati ndakati taure taure ndaenda kumba ndakamirwa nenzidzi yangu ndobikirwa. Titaure muti bvire pano sa murume wenyu ari kundidzinga meme tsanga. Ya? Kucha sei? Ari kundidzinga. Matsanga. Wangu inini. Matsanga. My one only tsanga uzo. Wo akukundudza kuti matsanga wangu ari kuiba iwewe. Ah, vasikana. Ukangana kuti gore rewo kazorowa futi one nyaya yako yekuwa rekuti papapa uchingovhura gamwa rako chitara zvakokoko usinoswera. Pa Christmas iyo ime matanga. Akatouya murumwe ne Christmas box umba kwedu. Ndakatoiramba. Dai ndai mudande dai ndakatoitambira Christmas box. Christmas box? Matsange. Sare nyimchema ndakuyenda. Kai matsange. Undiperekedza henyu. Ndomitezeko murumo. Ndomitezeko. Chiko chano shorimwa nezvingoruwa chivindikitwani. Kuzvibere tena wini. Matanga. Hey, inda kuenda ngukumba. Ah, alright vasikana, maita henyu mangondo dza pati nini kuti ndichikurovaka. Handaitwa kudemeja pati ndakungoti matsanga nchazongomuno wangu ndozotaura naye. Pamba hako zvakanaka mukana. Ah, mai matanga. Eh, dzokai. Uya asiri here murume wenyu koko? Ah, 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 ndivo. Diva, diva. Ndanga ndangofunga kuti zvaizvezvi tongogara tapedza nyaya dzacho navanhu vavawe. Mira, atipedza tichidaro. Inda kugwanda pachikwenza apa. Achiuya ndobva ndaona zvese zvamunenge muchiita. Totangira nyaya dzacho apa. Saka totangira apa nditika. Mira. Ndinobata matsanga. Asika. Gude. Gude. Na gugu. Good days. Mama tanga. I love you so much. Na bozo. Uri boy. And bo. You are right with. You are right with. Saka yo bude. Mira kancha pambira. Tarotana nyadzi mira. Saka wakati iko gugu kai. Good days ndo kuda ndokutara chokwadi. Nemwe wangu dai wese kudai o. Chimuka chiri kumba chejeka. Anibo chide icho. Toni bo. Mukadzi akanyangu simba mano yari kundikurira. Nyoma. Aiwa kana good ends you want all good size ndiye ndotara chakadi good ends kana mungu ndiye batasa ndi sure kana good ends ndakuenda kumba ndikumhanya wakumhanya eh dambo nobikira asi dambo kudza chino one good ends yaono gezeyo ka ini ndo imwa kana rano ita cha ndikana ngwando kana riya good ends ndo na ndo kuda ndo zora Bebe dokude. Kala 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 ndidira chi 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 mwe aja ndokono ndochisveta. Vamatanga. Good day. Gugula. Zvadana. Gugule, good day. I love you baby. Right, matanga. Ya matanga. Ame. Matsanga, ndinokuparadza naso. Ukuzvinzwa? Matsanga. Matsanga. Matsanga ndokuparadza. Ndiye munokwadza kwako. Matsanga. Aona matsanga, ziva kuti zvatanga. Aita zvematsanga. No, no. Ndiye timpa ghetto. Ghetto fee.